Tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Tichiti musakanganwa kusubscribe, kulike, kufollow our channels. Ini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Joining me is Semi. She's a musician, anoimba dancehall, anoimba hip hop, anoimba reggae. But tatiregai timuwinze nhasi ambotiudza kuti akatanga sei kuti azoti ini ndinonzi Semi ndakuda kuita zvekuimba. Welcome Samantha. Thank you so much, Usaitari. Did it right. Maybe vanhu vanenge vachitiona vangada kungoziva kuti who is Samantha. Okay. Skandot. Okay. Zita rangu ndinonzi Semi Dandauta. Wakakurira kupi? Ndakakurira kuGokwe Center. Ndakazvarura paGokwe General Hospital. Ndakakurira ikoko. Alright. Kuchikoro Samantha akaenda kupi? Ndakaenda kunonzi Simchembo 2 kuBenengorera nekumanyena. Alright. Maybe vari kuona vangada kuziva kuti vana Semi vakazvarwa vari vangani mumba mavo and izvozvo vakugara kupi? Mumba mamai vangu tiri 4. Mumba mababa vangu tiri 15. And I'm the firstborn. You're the firstborn kwa mama? Kwa mama nekwa baba. Both? Okay. Tida kuziva isusu kuti Samantha, she's a musician. Anoimba traditional music, anoimba reggae, anoimba hip hop. Samantha akatanga kuimba rini? Kuti ndipinde mustudio ndakatanga 2019. But when I was young, ndaingoita zvekungoimba like tikagara pabridge, tichingoita freestyle chichi. So it grew in me until I realized that I really have to go ahead. Alright. Pawakatanga iwewo uchizoti mama ndafunga kuti ndiite zvekuimba. Vabereki vakazvitambira sei? At first, when I was young, when I didn't know how to make my own decisions, it was a big no. I remember I usually run away ndichita zvemadrama, ndichiteerera ndaacta madrama ndichidi wachidzoka wachindirowa every day. I didn't mind kudzoka ndichirowa anyway. So when I was big enough,
when I was 22. I actually left home vanaenda kuSouth Africa. There ndokwanda kanotangira kuita zvekuimba ndanga ndaandika. Alright. South Africa ukakuri kubasa kuchikoro? Kubasa. Alright. Saka iwo music yaunonyatsa unoimba ndeipi? Because ndakatambotarisa pamapages ako taona pane traditional, pane reggae, pane hip hop. Saka inonyatsonzore Samantha iyi ndo yake music ndeipi yacho? What I can say, I have a calling in trad. In traditional music. In dance, or if I find people in the studio, kana vanhu vangu gara mustudio vachiita zvedance, anyway kuchallenge kuti wangu ndogona kukunda. Ngokuti kuti iwe ndotokukunda iwewe itombomira ndite something, ndotosiya something. Most of the time that's how I ended up doing the music. Dance. But hip hop, I really love hip hop, but I realized that I that value more than I wanna cannot aukwanisa kuisa proper message yandenge ndichida kusiya to the people, because music is about message. It's just a short story of something and you have to leave something kunanenga atierera, I think. Okay. Saka iwo yako ku traditional ikoko unoita zvekunyorerwa here kana kuti bozi kuna vamwe vanoti inini kuti ndizotanga zvemusic ndinoita zvekurotswa music kana kuti ndinoita zvekufunga ndakagara yako iwo music inobva kupi? My first song inonzi Nzimbo iya. It was a drama. Okay. I really wanted to act that drama, but they didn't give me a role. So ndikabva ndanyora song according to the storyline yaishandiswa padrama yenzi Mutimba nepasi. Song yachona ndikaita Nzvimbo iya ikaexplaina kuti mudhara vanogona kungo kuti vakakumaka chero ukashanda zvinenge auna zvaunoita unogona kutya kuenda umba kwenyu chaiko chaiko. So I just realized that I love this storyline and it's happening kuti kune munhu asingadoenda kumusha kwavo izvezvi as we speak. Nekuti anotya kuti kuumba ndinodzoka ndisisi kwenyu. So that way I love the storyline. Then the first song Trade ndakaita, and then yechi2 ndakairota. I just remove my grammar, I get up aside pangu vachindidzidzisa song. Okay. Vakandidzidzisa only chorus. So when I wake up ndakatomuka ndikabva ndatoona line up like zvakatanga kuraima musoro ndikatoti kune munhu anondiproducer wangu batikira toya studio ndikatosvika tikatosiya something. Saka inonzi chii yawakaita zvekurotswa? Inonzi Ukama. Inonzi Ukama. Maybe vamwe vari kuona vangade kuziva kana kuti song yacho nemboimbwa sei, maybe kwambowati de tumawedzi tushoma shoma kuti vangonzwa kuti inombonzi Ukama iyi ndeipi yacho? Okay, inotanga ichiti hama dzangu tererai munzwe, vekwedu tererai munzwe, hama dzangu tererai munzwe, musagare mega tererai munzwe, musazare mega tererai munzwe, musazare mega tererai munzwe, musagare mega. Ndimi kama ndisvibisa zita rangu makanyora pagwa, parinda rakapera nemvura, mudzimu wacho wakaenda madziva, madzitete anogara nemvura, tera musagare mega tererai munzwe, musazare mega tererai munzwe, musagare mega. Oh, okay. Pane imwe yandakateerera song inonzi Tunge. Okay. Maybe ndikangoda vanhu vangangoda kunzwa futi song iyoyo because ndenge ndakaona inenge nyuwani ikabvobuda manje vanhu vangangoda kunzwa then woziya meaning yacho kuti pawakaimba that song what was the meaning behind? Okay. Tunge, it goes with my personal life, but my personal life. Because tichikura takakura tichiita hembe dzekusonerwa nemaoko. Tumamwe vanogona dambura zambia yavo vosona skate nekatop.
So ndatokura ndakuita zvemusic mumusi wangu wakugara kuSouth Africa neni. So vauya ikoko vaona kuita zvemusic izvezvi as we speak vachiri kungondisonera hembe dziya dzekuendesa pastage dzekuactisa. So one day ndakati ndakagara ndatovashanyira umba kwavo saka ndakaona vachindisonera vane chibhegi chehembe chakazara dzavakandisonera pandatosekerera ndobva vatonditi pima mwana wangu ndobva ndapima. Saka ndapedza kupima ndabva ndagara pasaidi navo ndichivaona vachiita zvekuruka. So pane dzimwe dzakaita dzekurukwa neshinda ndobva ndatanga kuti dhunge tunge vakati hatisi dhunge tunge mane ndikudei ukusonera zvinhu kuti ugodei ndobva ndati kana mukuita dhunge tunge yatova dhunge tunge mutasenge mukusona nedumo kudaro. So ndagara ndobva ndaramba ndakagara ndakavatarisa ndakatanga kuti dhunge tunge dhunge tunge dhunge tunge. So pakuti dhunge tunge ndikabva ndaona kuti dhunge tunge ndogona toita chorus. Then ndobva ndatanga kushandisa mamwe mashoko avaindiudza kuti ndikati maiwoti nhamo inopera mwana wangu nhamo ichapera shanda nesimba usanondinyadzisa dhunge tunge nhamo ichapera nhamo inopera dhunge tunge dhunge tunge ndiro ramangwana dhunge tunge ndiro ramangwana dhunge tunge dhunge tunge dhunge tunge nhamo ichapera mwana wangu nhamo inopera shanda nesimba usanondinyadzisa dhunge tunge. So patinozoti dhunge tunge nhamo inopera usanondinyadzisa shanda nesimba tobva tati inini ndini mwana wedangwe. That's me because ndiro mwana wedangwe. Inini ndini mwana wedangwe kumba kwedu hakuna anoshanda musa wese hakuna anoshanda hakuna muriwo unoshata dhiura watiura. Saka pakuti inini ndiri mwana wedangwe it was true. Musha wese hakuna anoshanda it was also true because I'm the eldest vese vadiki saka hakuna muriwo unoshata. That means chero wakanzi tikudya nederere nhasi tikutoti pamberi nederere ende zvakatoendwa. Saka chero chikanzi tasi tine mutuvi hapana mukaka taitongozvifarira and we didn't see any problem with it. So ndakangoti kumba kwedu hakuna anoshanda saka hakuna muriwo unoshata kana pasina kuti hatikuda nyama isu. Saka kungoti hakuna muriwo unoshata saka tati dhiura vatiura zvinoreva kuti kudya makaita group. Saka dhiura vatiura kudya muchiti chop chop muchiita kuti chop chop muchiita yekarirana muchidyira plate 1 ndomakurira ndakaita tichidya plate 1. So saka taiiti dhiura vatiura when we were growing up. So ndakabva ndangofunga that word ndanga kuti dhiura vatiura dhiura vatiura ndiro ramangwana. So the song just came out like that, boom. Katona twane song kutienda studio. Okay. Saka mama wako wakazobudisa song uchizwa ati mama you remember paya pandai kuti dhunge tunge paya ndazobudisa song vakazvitambira sei vakanzwa sei? She was very excited. I even offered her kuti vaacte pa video but she was not feeling well. Then we ended up putting someone else. Okay. Saka kubva 2019 kusvika izvozvi une music ngani dzaunoti idzi ndakaimba? Ndine masongs kana kuti maalbums mangani? Masongs angu ari more than 20. Akabuda 7 EP plus 1 yakabuda musi weSunday. Okay. Iyi yakabuda musi weSunday ndeipi? Inonzi kusangana kwemondoro. Okay, chimboti timbonzwa because wati inyowani yakatobuda musi weSunday recent. Chimboti mbichana maybe pamwe vanhu vasati vainzwa vanobva vanoitsvaga pairi. Okay, ndinotanga ichinzi chiguru ndiri dada yedu. Okay, inotanga ichinzi ndiwe wega mwana wedu ndiwe wega mwana wedu ndiwe wega mwana wedu mwana wedu uzarasika mwana wedu uzataika mwana wedu uzarasika
mwana wedu uzataika heha heha heha. Midzimu yangu yodadewe, vadzimu vangu vodadewe. Midzimu yangu yodadewe, vadzimu vangu vodadewe. Remsango gandare shumba, remsango gandare shumba dewe. Remsango gandare shumba, remsango gandare shumba dewe. Remsango gandare shumba. Vandaenda pane imwe vhesi inenge ichiti kupira mudzimai zinyore vakomana, kupira madzima kuzinyore. Ndopira midzima kuzinyore vakomana, kupira midzima kuzinyore. Ndikurara musango vachindiraira, ndorara musango vachindiraira. Ndikuvata musango vachindiraira, ndovata musango vachindiraira. Ndiwe wega mwana wedu, ndiwe wega mwana wedu, ndiwe wega mwana wedu uzataika. Yes, okay. So what was the meaning behind the song? At first I realized kuti I'm sort of not ordinary. And I could feel it even within me, sometimes even through my dreams. And nevamwe vanenge vachiti wadii wambozama kugadzirisa chiwano, wadii wadai kana kurota uri musango. So when I dream one day ndiri musango, so when I dream about ndiri musango, ndichiona tuvanhu twakati tuvana twanga takapfeka mabeads white. So nemombe dzakawanda dzichiita senge dziri kundigreeta. So ndo pandakatanga kuti midzimu yangu yakuda dewe remusango ganda reshumba. The way I wrote it yanga yakanzi dewe remusango ganda reshumba. Ndotya ndosava shumba inoruma, ndinotya shumba inoruma, but vari kurida anyway. Munotyisa musango shumba inoruma, but vari kurida ndiwe wega mwana wedu. Kuti ndiwe wega mwana wedu, I say that because in my family, in my entire family, ndini chete ndiri kuita zvinhu traditional. Even everyone else vanondibvunza kuti why and where do I get it, because we grow up going to church. And ndinaombowana mukana wekuti ndingapira bira kana kusvika panopira bira, kana kuti ndingati ndakazvidzidzira zvemudzimu kana kuti anything. And ndinakuwana mukana iwoyo. So I realized kuti the knowledge I have about mudzimu nei. Because ndingaimba song ichitaura nezvemudzimu gona kutoti nditoita zvemudzimu kutogara tichizviita every day. No, atitombozviiti, tinoenda kuchechi kuisana. Saka vamwe vanenge vari surprise kuti what's going on. Saka ndakabva ndati ndiwe wega mwana wedu. Okay. Saka vekumhuri manje vazoti naive Semi paunoimba masongs aya ko ukamva wasvikirwa. Vanotambodaro vakati tateguru muchembere Semi. Ndinonganaiti muchembere Semi, girl Semi, muchembere Semi. Akati girl Semi ndikaramba ndakanyara kunzi alright muchembere Semi. Ndikati wangu iwewe. Okay, maybe vakawanda vangada kuziva kuti saka music yaSamantha iyi tingaitenge kupi? Samantha ane here mawebsites ekuti tokwanisa kutenga music yake? Because kuna vamwe vanhu vari kunzwa vanoti ini ndikanzwa traditional music ndinonzwa zvinhu zvichindifambira zvakanaka. Saka iwo yako music inowanika papi? Maybe kuna vanoda kutenga vangaiwane papi? Okay. EP iri all digital platforms. And ni pa social media ndikushandisa SlyMedia Facebook yangu yakanzi SlyMedia, Facebook page yakanzi SlyMedia traditional music ndoringenzera. That's my Facebook page. And then YouTube account yakanzi Samantha Dandauta. And then TikTok SlyMedia. But music you can download it on all digital platforms, sort of Spotify, SoundCloud, in many more. Pese panongwanika music ukangosearcha wose manobudikira.
Okay. Now going to my producers. So far kubva pawakatanga kuimba iwo muna 2019 uchiti now ndauda kuenda mustudio kunoimba kuti ndizoreleasa song yangu ndigoisa pa YouTube kana pa social media. Maproducer wakashanda nawo so far mangani? Ndichitanga kuita zvemusic munhu akatanga kundirekoda nditifa akandirekoda almost 3/4 of my songs. I think ndakangorekoda few songs nemamwe maproducers asvike 5. But masongs angu ese like kana ngati ndikuenda studio kunoshanda ndichienda kuna main producer ndakatanga nekuenda mustudio. I think he understands me better and we have a good combination yekuti anonyatsoziva kuti ndikadai and suppose kudai we don't have to take all day. Okay. But so far ndakashanda neSimceleb Studios yarekodwa naChadi, ndikashanda naTipe tikaitira Obema Valley kwana Winde, and then main producer anondiproducera every time nditifa kuni kuPresidential Empire. Okay. Kune vamwe vanoti maproducers anonetsa, vamwe vanotibira mari, vanoita sei. Iwo machallenges aungati wambosangana nawo nemaproducers awashanda nawo so far ndeapi? So far apana, because Tifa is more like a friend, a good one, and apana panombondibira mari because andina and anoziva kuti sima hana mari sikanondibira mari, munhu anobirwa ndanayo. But vamwe vanoti music ine mari one. Okay. The thing is, when I go to the studio, we seal the deal. I give him his money to finalize a deal. Otondipa song yangu. Okay. Exactly. Also no upload. Yeah, and sisina anything has to do with that song. Okay. So, ameno vanozosara vachibirwa nengwasa pamwe ngasina kubhadhara studio. Ndiwe vanenge vachiti wangu chingondirekoda. Obviously ndichazoda kuwana something kumberi. Saka ini ndikasvika kustudio ndinongosvika ndakadi kabhadharawo studio fee, totopedzerana kuti ari kushanda fare aitiwo zvine musoro. Kana usina mubhadhara munhu andikwanisi kuudza kuti uri kuwanza mangungungu apa. Manqinqi ako akawandisa chimbobvisa atangidza bhiti rako iri handisi kurilaika. Haukwanisi kuzviita kana usina kubhadhara mari. That's why sometimes you ended up realize kuti munhu hazvina kunyatsobuda kunzi producer agona, anenge achitogona but inyaya kuti hapana chaari kushandira. Saka chero yose muriwo hapana unoshata. Chero chaanenge aisa patable, you have to appreciate it because hauna chawacontribute. Okay. Ko mamwe machallenges waungatiwo kubva 2019 just mujeni yako kusvika nhasi kuti uzoti ndabudisa song yangu nyowani, machallenges awakafesa idzidza kustudio, idzidza mari yekuti uwane zvinhu zvekushandisa or what? Mamwe machallenges awakasangana nawo ndapi? Machallenges andinosangana nawo kana kuti ndakasangana nawo, mari yekuenda kustudio, studio fee. Unogona kutori nesong nyowani like now nganditoni masong zangu anogona kutokwana album nehalf ari musoro mangu. Apo inini tori neimwe advantage yoti handinyori masongs pasi, saka sometimes nogona kutoshikangamwa mamwe because nganyora pasi zvakafanana ndinokangana tune. So challenge yekuti ndafunga song nhasi ichiri kupisa, ndichiri nevibe, ndichiri mumudu yekuda kuita song iyoyo, ndichiri kuifila, unoshayiwa mari at that certain time yaunofanirwa kuenda unoexpress the feeling yaunofanirwa kuisa and energy yaunofanirwa kuisa pasong at that time, nekuti ndo time yayafungwa. Mozana chinhu chiri kupisa unenge make that. Saka ukazoita kana next month impression inenge yatosiyana, chero the excitement inenge yatosiyana yemarekodero. Saka mari yekuenda studio, mari studio fee inenge ichitonetsa. And then kuma shows inongosvika ukangonzi upcoming chat sabotage, munhu anenge usati wamboita kana anything akangokutarisa akati anenge ari broke, kuti ane zvaanoziva yei, kuti anemba gospel, unemba gospel ndonondoti konda kutadzira ngwai wani kungondisiya ndaita ndafambira.
So that thing, that challenge, yeah, that's the main challenge in ndichisangana nayo. Nekuti sometimes munhu anokuti mapromoters anogona kutora advantage kuti uri munhukadzi umboda kutanga kusvitsa shoko what iwe wozongoti ukaramba madhiri atodhakwa saka zvee chingokudzosera mumashure unozoona kuti vamwe vanhu vasingazokasiri kuzivikanwa because there will be that challenge yekuti pane condition yekunzi akaita bhebi rangu ndokusimudzira panenge achizvikwenya kwenya ubva wamutarisa but iwe kana zvakadaro usandisimudzira rega it's fine. But iwe unongochiramba kusimudzirwa uchisimudzirwa isimudzirwa sei kana unosona kuti panapa unotopedza nyika because uchasangana nomwe ane lingi rake uzochaya ndine lingi retv interview saka kuti nditonosvitsa ikoko apa asiri anenge aitwa interview yacho in the first place but kungoti ndakusisa iwe unofanirwa kutoita bhebi rangu unoda here kana kuti ndisiyane nazvo ukatashaaregeyo kana watodhakwa anotosiyana nazvo vakawanda vanhu vanoimba kapanzapo dei idutu vanhu vanoimba panzapo. So what do you think zvingade kuitwa kune mapromoters anenge achidaro kune maupcoming artists even maproducer zvaungafunga kuti zvingada kuitwa just to reduce machallenges akaita kunge iwayo zvaungafunga kuti zvingaitwa mumusic industry kuti aiwa I think tikadai so mapromoters haazouye kwatiri achiti ini ndokuda ndokuti uzosimukira music yako. One thing I realize or the help we need as my upcoming artist or the hope I can actually personally need kana kuti kuva ninno wangu kana vamwe vanhu vari kukurova my juniors my upcomings ungave uri murume sometimes varume vanogona kunge vatori ne pamwe zvitori wese I don't know exactly so I actually think kuti maybe pakaitwa something maybe kana kuti imwe organization inotambira ma-upcoming artist nemoyo wese anomabatsvagira mashows anomapa opportunity yekuita speak out zvavanenge vachifunga zvavanenge vachironga kana talent sage inobatsira kupusha ma-upcoming artist kana ma-artist kuti ma-artist achona aonekera ukatarisa ndinoyorana inonzi Starly Africa takaitangana naCJ Tamtam wekuChusport takaorganiza izvozvo tichiona kuti tine ma-upcoming akawanda kuJoburg ana mukana kana link zvaro rekuti tingati pane function kuti kuri kuyowana kilati kunoko ngavatange vaenda pastage kilati senza chizosvika kuma-11 pesa apa kubva kuma-8 chichi vange vachiratidza talent yavo kunenge kusina kana ukaapproacha munhu asponsor show anoti atodaire foni yako unogona kutonyora kaleta kako kese hatokavhure ukafona anongoti busy ndokufonera bag autowane mukana so I realized kuti panodiwa someone ari open ari free kutaura nema-artist asingarwadziwe nawo anoziva kuti tiri kumakurudzira tiri tese mugame hapana number 1 kana usina kukombita ukangoziva kuti there is no way yaunoita number 1 pasina competition. There is no way ndiri number 1 ndiri 1 ndakada obvious ndiri 1 saka ndiri number 1 saka kana mukaita kana 30 kana 100 kuzonza top 50 obvious pane pato ne competition have and it will be fun it will be nice kuti munge muri makawanda vanoshare same thing I think zvinobatsira so that Starly Africa we actually help kuti kana ndakatoisa namba dzangu nesita everything ndinotopusha ndinotozvipublish kuti kana uchida mashows unondibata muJoburg ndinoziva mapromota akawanda togona kutsvagirwa show kana pakanzi pari kuya big artist au personally actually approach anenge aunza show kuti wangu tine ma-upcoming akamira so kana kutsvaga maclubs tokumbira kuunza ma-upcoming yedu kuti atiitire musaturdays kana at least vanhu vanenge vachiuya zvimwe zvechitonakidza zvimwe vanenge vachiona kuti auya ari kunyanyisa kubhuya but hapana paunombozo but anogona anowanikwa vari vasingagoni vane chido vanowanika futi but variko ma-upcoming anongoda support pane umwe asitorina kana friend yake inomuti hauri kugona shinga saka that shingirira inodiwa because inini vanhu vakandishingisa havanga vasiri even in the family
Munhu akatanga kundiendesa studio yange iri Uber driver. Aingondinzwa ndichiimba mutaxi every time panenge auya kuzondipika ndibva kubasa. Pesera nditi tondo warida kuendesa studio kwaNox. Kati kwaNox akati ndotonosiya kumba kwaNox kusara mangwana. Akati akandipika nemota yake andatombobhadhara kana fuel. Tosvika tosvika uyu anonzi Semi adoda zvekuimba tambai naye. Tosara ikoko since 2019 till now katosvika ikoko kuti home sweet home. Saka nongona tikangowana one munhu anobelieve kuti you can do it. It can happen. Saka that organization inotambira artist nemoyo wese yopay attention kuti ukumupa mukana kuti alright fine wati unoimba imba tone. Kuti imba vanhu vakatokutarisa izvezviimba wotoita zvanoita nemoyo wake wese akaperera chi. That opportunity I think it's needed. It's desperately needed to know toida. Okay. So maybe as we are wrapping up, mashoko ungada kuudza kana kuti vabereki. Because kuna vamwe vana vanogona kuti ini ndakamanikidzwa kuita izvo namubereki wangu. But zvandainyatsoda ndezvemusic. Mashoko ungada kuudza vabereki vane vana vari kuda kuita zvemusic but vachivarambidza ndavi. Okay. Kuvabereki vari kunze uko vane vana vavo vanoda kuita zvemusic vamunonyatsoona kuti ane talent. You can never know pamwe ndiyo talent yake chete yaanayo. Because kuimba it's a gift. I can personally witness it because kuimba it's a gift. Unogona kuita frustrated kana usina kuimba dereze. Kutotsamwa chaiko kutakuitei naisemi. But ndichingoti ndikaimba motanga kuti ukuita noise. Ndanoimbira panze. Ini ngandise ndichesena nechichongoimba ndinongoita noise kuba kwedu. Pese panendiri. Saka that thing I think ukasupporta mwana wako ndiye wako. Ukamusupporta kana usingamukwanisa musupporta financial at least zvine power kunzi unogona mwanangu you can do it shingirira unoshanda nesimba unoziva chero ukapinda mushow unogona mune vanhu vakawanda vakazara but unenge une kana 3 mafriends ako anenge auya newe kuzokusupporta paunenge uchiimba paipa unenge wakaema 3 team rakoro wabva naro riya saka parinenge chiti yodi wobva watamba stereki wofara zingeti but chita chinenge chitoripo chikuza stereki but hauna unenge uchinyaisa kuda kufadza vanokusimbisa vaya vanokusimbisa unogona kutotadza kurara uchifunga kuti saka ndichaita sei they are expecting and then kune vanofoseredzwa I don't think hapana hamutofanira kufoseredza munhu kuti chinhu chaasingadi because chero ukaita chinhu chausingade nemoyo wako wese handiendezve kana kuti ndongogara ndakanonoka nchiisa ma-excuses kana kuti handitomboite nemazvo kubasa kwausingafariri kuenda paunomuka paya unotomboridza kamwe katsamwa kuti madera yatanga but kana uchifarira zvachona zvaunenge uchitoita ndonotanga umuka na4 unenge wakutogadzira kuti uinde unoti naiwe kuchiri usiku mira kuti aiwa kana ndakutoenda kubasa ini so I think support and then zvemari zvimwe zvachona izvi zvichazouya but support even pashoma pamunenge munapo akati ndikati umbo $2 kuti akwira akodi uye ndichiri mukasamupa yekuti anotya kuwanza waityaumba. Okay. Ko kuma upcoming artists vari kuuyawo maybe havana anovapa support but maybe ukataura nhasi kuti vamwe vangu mukadai zvinofamba because kune mumwe munhu asina munhu anomuudza kune mumwe munhu upcoming artist pamwe haana amai but anoda kunzwawo kuna vamwe vake mashoko ekuvakiridza kuti asaluze hope unovati chii? Kune mamwe ma-upcoming music journey it's a very long one. Ukaita song 1 usatarisira kuti uchatoita 2 kashomanana is only maybe 2% yevanhu vane luck iroro rekuita song 1 vodi votopopa vototanga kutorira votozikana. Saka music industry it's a journey. Don't give up, continue pushing. Rambai mchiimba mchita sei zvinoita and remember kuti hakuna munhu anopusha basa rako kudarika iwewe. No matter the promise chero itori kambani yakakuhaya aibo kupushe kudarika iwewe. Saka iwewe unotoisa effort and pressure
ndinofanirwa kupusha vanhu kuti saka haufa saka paipa pamakamboti muchandibatsira chindibatsira musi wani ndisvike nguva unoziva kamuka kunetsa kake kuti ungoti atingoitai munhu zvipera asiyane nesu ndiwe unoisa that pressure kustudio chero usina mari dzimwe nguva ukangoona unogona kungosvika kutori nerimwe bhiti riri kutogadzirwa zvisina munhu kana kuti kutofanirwa kupindiwa riri madco kana inonzi mabhiti anopindwa navanhu vakawanda handizvinzwisisi zvangu zvezimudanzo anopindwa navanhu vakawanda ayaya ekuti munoita mese pabhiti waneri ayaya unogona kusvika uchiona ririko wotonzi pinda song yako yotobuda saka kungo effort yaunoisa effort pays patience pays basa rako ndiwe chero kune vamwe vari kukubvisira mari yekuti tiri kukusponsa tiri kuita sei but effort yaunoisa ndiwe and remember music it's a message hapana munhu anoda kunzwa kuti achatemwa nechidhina kusara kwekuti kana ndadhakwa zvangu ndopanda kuti chakutema nechidhina chakaora chichichi kana ndiri soba handingamboise songiyo yazviite saka ukatanga wanyatsorelaxa unyatso storyline yakakosha unyatsoisa storyline yekuti anoteerera anonzwa kuti uri kuzama kuti chii message ikange iri touching uchibata chiita public kune vanhu vakasiyana siyana nematambudziko akasiyana siyana kana kuti vane zvakawanda zvakasiyana siyana zviri kuitika I think ukashandisawo storyline ine impact kuvanhu ine zvainobatsira nazvo kana kuti machallenges ausanganiswa nevanhu I think song inogona kuteerereka because imwe song inenge yakatogona unyenzosounda good yakamastwa ball but zvaari kuita zvachona haumbofa wakaita number 1 chero pacompetition chero pai because aiite kuridza pavanhu vakuru kauti aitoite kuridza pane majaji vanenge vakadai wachitya kutarisana waimba zvinonyadzisira so tikachinja ipapo tinobatsirikana and effort guys effort yako pressure ngairambe pressure kana ukasenda kana chinhu mugurupu zviya kana kuti une magurupu ako ukasenda chinhu mugurupu do you know kuti unogona kushayiwa kana munhu 1 anokuti uri kukoniwa iwewe but munhu 1 anokuti ukawana 1 anokuti uri kukoniwa mugurupu zviri kuti avhura otomisira fire emoji otomuti thanks akona kutambisa data rako uchiona nini chikoniwa next time muchazama kudi kuita zviri nani saka kutsamwira mafans akutenderwi kana uri artist satsamwira mafans chero akakudza kuti chemesong yako wakaiporonga unongoti ndichazama kugadzirisa otomisira fire emoji because atovhura because it's rare kuwana munhu akuti unoposta link rako izvezvizvi otora time yake kutonotsvaga wifi kutojusa dollar ovhura link rako that means munhu iye atori nechido newe ndiyo supporter yako munhu iye saka kana akakutuka akaita yaita akakuisira fire emoji akakurumbidza it's the same thing nekunzi good wagona heavy wangu because kana inini udiri wako hapana panombe kudzoti acharukoniwa nechitogaya kuti pamwe unozofila bad saka ukaona nengakudzwa kuti ukoniwa nyatsoteeresesa vanhu vaya vanokutsiura vaya bvuma kutsiurika kana uri artist iwe uri kuwanza kuti kuwedzerowo mbira netuhosho panziyo dzako tiri kudzifarira but hadzisi chivanhu wadiwa dai unozvitora uchizvikopa mumanotsi kuitira next time because vanhu ndivo vanhu vachona ivavo anenge apindura ndiyo fani rako it's either akutuka kana kuti akulaika kana kuti akurumbidza especially vanhu vandisingazivi inini ndova ndowanzofarira kuti ndikaposta mugurupu renyu mimi singakuzivi imimi handiti and then poita 1 chero ukanituka inini ndinokuisira fire emoji ukasheya ndototi hoyo kumberi because wataura zvine line and watambisa time yako airtime watora nguva yako ukatoshandisa pfungwa dzako ufunga kuti ndiri kukanganisa zvakakosha izvozvo saka kana uri upcoming usaita hasha uchiitira munhu auzama kubatsira you can never know pamwe ndisponsor pamwe ndibillionaire ndivo vanhu vane mari yako kutozama kuti ukazvigadzirisa anogona kuzokusponsawo iwe wotomutuka achatowi maybe unenge une zvishuro zvako zvaunoti inini music industry yangu yandiri maybe ndikaona izvi in the next 5 years ndinenge ndaapa zvishuro zvako iwo zvaungati izvi mhuri yezimbabwe mukandibatsirawo apa since ndichiri upcoming ndinogona kuti music yangu isvike kwandiri kuda
Okay. Ndichibata personal life yangu or personal journey yangu ndikazvimirira ndiri semidandauta. Ndingoti muri yeZimbabwe mukangondisapota chete, mukanosubscribe kana ndikaposta sometimes ndototya kuposta kana video, buditsa video nyowani ritoripo kuti ndikarisa kuYouTube rogona kutoflopa. Saka mukangoshowa that support, ndiri mwana wevhu guys, mukangondisapota chete, ndikatsvaga basa muchindipa, muchindisapota, muchindivhotera kana ndichida kuvhotegwa, kuti ndisimukire, muchirangarira kuti tine mwana wedu Semi, mwana wevhu, kana kuti tine sister yedu Semi, vamwe vanoti Queen, vamwe vanoti Empress, makanoti kuna Empress Semi vavaya vanogona guys, muchisimudzira muchishare malinks, tikatishare malinks hoyo muchishare malinks tichiita zvatete tichiita, inini munenge manigonera guys. And then chishuwo changu inini chiri pamwoyo pangu ndepekuti ndikakwanisa kana kuri kunzi ndamuka ndine mari izvezvi, ndinoda kuvhura kana studio, kwete yekurekodha music because handigone kurekodha music, ndinogona kutaura sezvandiri kuita izvozvo. Ndichidawo kana kuvhura studio yekuti ndichikwanisa kukuinterviewai, ndine mamics ekuti ndinoti performai guys, muchiita yamunoita nemwoyo wese, ndichokupai mamwe matips ekuti vanhu vafare. Tichiita kana patori neplatform redu ratichikuposta ipapo kuitira kuti vanhu vanga vachiziva kuti ma-upcoming every day, kana kuti every Sunday, kana kuti every weekend kunenge kune live show somewhere paplatform iroro. Ndizvo zviri musoro mangu so far zvokutoti ndiri kutoshanda nesimba kuti zvinhu izvozvo zviitike because ndo zviri pamwoyo pangu, and I think ndokubasa kwandofarira umukira ikoko kuti ndakagara naartist ndichiti wangu wakutoblingewo wakutoonekera yovanoona kudhara. Exactly, I think ndizvo zvandinoda. Ndinoda kuita basa iroro kuti ndingeshanda nemaartist, tichionesana, tichionawo mapfungwa dzavo, tichibatsirana kuitira kuti tibudirire. Like I said, hakuna number one kana uri one. Okay. Tichivhara, maybe vari kuona ungada kungoziva kuti Samantha akaroorwa here. I'm a single mother, baby mama, independent single lady. I got the drama. Okay. Tazvinzwira kubva kuna Samantha. Let's support her music yake iripo pa Facebook, iripo pa YouTube. Tisakanganwe kusubscribe, kulike, kufollow our channels, the Sly Media TV. Ini zita rangu ndinonzi Tarumbidzwa. For now, it's a bye-bye.